streets social media ayaya zvirimo zvakaoma zvikuru zvakaoma anunyeperai nezuro pane imwe information yatakazosangana nayo ndikati nditaure ndirege but pandazoverify akataba ndatirega ndichiuya nayo right tichiteerera ndisanda kudzai zvandinazvo panapa kana wanga usasava subscriber pachannel panapa. This is the place to be, your family channel. Please subscribe to this channel. Also don't forget to put your notification bell kuti whenever pandino upload a video ka Saint TV chingoti nkuri upload a video zvakanakira kuti unobva wangoziviswa wanditi endowo kana wakasubscribe haumbotambure nekutsvaga nyaya dzachona dzinongowirawo mufoni mako kana kuti pagadget rako anditi muzukuru. So subscribe, notification nekukomenta nemalike anditi right. Tereka vazukuru mumastreets mandinoswera ndichivhukunyura kuda kuona zvinofamba sei takabva tazosanganawo nenyaya imwe inorwadza nekuti zvikuratidza kuti pane vanhu vakarasikirwa nemari right. Pane mukomana anonzi T-Mac ndomunomuziva anorova all white anochena zvisingaite. T-Mac wacho ndewandaisa panapa muchinda uyu ari kunzi ari parun zviri kufungidzirwa kuti ari kutiza because T-Mac anonzi iye anga achitora mari dzevanhu kwete mari doko ka thousands and thousands anditi thousands 200,000 kuSouth Africa 200,000 rands ende T-Mac ndi anongozikanwa T-Mac anoflasha mari. So zviri kufungidzirwa kuti mari idzika dzaivharwa vanhu naT-Mac sorry asina hangu kuseka because pane vanhu vakatorasikirwa nemari but chirungondisekesa ndechekuti guys 23 years munhu akutovhara vanhu mari dzakareba kudaro. Ichi ndotochiitira live ichi mangwana ngatisanganei kulive toda kuchitaura chinyaya ichochi ichi. Let's meet kulive mangwana. So I'm not going to say a lot panapa. I will be saying a lot kulive yamangwana anditi live yedu live streaming na 8 o'clock titaure panyaya yemascammers akaita zviri kufungidzirwa zvakaitwa naT-Mac anditi. So guys, what do you think nenyaya yaT-Mac iri kutenderera pasocial media yekuti anzi aitora mari dzevanhu achizviita ungati ari kuinvesta but at last zvazodiscover kuti vanhu vanga vachikanda mari mugomba nekuti yakatonyura ichatobude and iye ari kunzi haachawanikwe kuti ari aenda nekupi. What do you think nenyaya yemukomana? He's only 23 years and zviri kutofungidzirwa kuti hanzi pane mamwe mazi big boss anditi mazi big boss rega ndingotaura nchidaro prominent people anditi vari kutonyara kutotaura kuti nesuwo takavharwa naT-Mac anditi nenyaya yekunyarawo kuti zvone hey community inozotoona sei anditi. So ndochanda ndiuye ndizokuudzai right. Tichibva pane nyaya yaT-Mac ndine maphotos andinoda kungokuradzaiwo ezvinoswerawo zvichiitika musocial media. Foto rekutanga maphotos aMadam Boss awandaisa panapa vaina mhofu vakaenda zvavo kurwizi kumbonotandadzana. Madam Boss vakabva vataura vakati aiwa murume ngaambodiwa kumana ngaabatwe zvakanaka. So ndinoda kungokurudziraiwo sezvataura naMadam Boss ngatidei danane nevamwe vedu varume nevakadzi tese tingosvika patinodanana. Ida anokuda kana une wako muzukuru mubatisisa izvaitwa naMadam Boss example yatauya nayo maphotos andaisa panapa. Chibvapo tabva tapfuurawo nekuSweden handiti Sweden mongozwa mukoma sister vaivai gurundoro vanga vachizvirira ndo ava ndaisa panapa foto iyi chikafu muri kumwa muri kuona madhiringi mama right. Vazoti time vapedzawo kuzvidyira ndevava chikeneva gurundo redrum. Alright, chibva ipapo kandi ndine zvimwe futi zvandinoda kuradzai vazukuru. What do you think nemaphotos avo right. Pazoitawo vamablazi vari kunetsa pasocial media anditi vechirungu hanzi pamaselfi vazukuru kaadvice itai kuti munhu apota achikuradzawo kubva kutsoka kusvika musoro anditi blazi ava vari panapa munoonawo sene chimiro chavo right. Aiwa ndongozvitora maphotos ava ndongomatora pasocial media ndobva ndauya nawo kuti muzvionere right. Ndichitendererawo futi kudaro ndine zvimwe here zvandazoona zvamungada kuona. Mamunodanana mamune muchitenderera makandiwanda vazukuru ndasanganawo neavo
vari murudo zvavo, mukoma vachiratidza kuti vari kufidhiwa nerudo. Tinozvikurudzira zvakadai kuti vanhu dananai, vazukuru vangu dananai. Example ndo dzandiri ngokuigire kubva kuna Madam Boss kuyo pane Inoi. So ndo maphotos vazukuru, maphotos enyu musocial media ndogona kungozomanonga rimwe zuva ndikambouya nawo panapa ndikaratidza vanhu iwo kutomaposta pasocial media kurava toda kuti aonekwe nepasi rese. So panapa ka tinobva takuzvibatsidza kuti asvike kupasi rese. Ndo zvandakuigirai pazuva ranhasi. Ngatitaura nekumakomedzi mungotiudzawo zvamunofunga nenyaya dzandakuigirai pazuva ranhasi, zvinoswera zvichiitika, zvakaswera zvichiitika mumastreets esocial media nasekuru venyu, the only Zimbabwean uncle, anditi the only Zimbabwean uncle, handindegozi ndichiti much love.